pamperera present iti pamperera present iti pamperera present iti. DJ Towers pakupedzisira azowana mubayiro mukuru kubva kuna Wicknell Chivayo. Toyota Fortuner yegore ra2025 gore rino uye mari inosvika zviuru makumi mashanu zvemadhora $50,000 nokuda kwekuvimbika kwake kune bato reZANU-PF. Kubva pakutamba akapfeka mapamba kusvika pakushevedzera kuti idipfe akazvizora muviri wese nedovi. Towers has turned ridicule into relevance. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganiwawo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino zvakare nekurishare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Muzvinabhizimusi uyo ane gakava muZimbabwe Wicknell Chivayo apinda munhau zvakare. Rwendo runo apa chipo chemota kuna DJ Towers uyo ane zita chairo rekuti Tawanda Timothy Marimbe. Apiwa Toyota Fortuner 4x4 2025 itsva uye mari inosvika $50,000 pamusoro. Towers mutsigiri weZANU-PF uyo ane ruzha uye ari proud. Towers anozivikanwa nekunhanzva pasi peshangu dzembinga uye kutamba akapfeka manapukeni nekuzora ruomba rwenzungu pamuviri wose kuratidza rudo rwake rwose kubato riri kutonga. Kunyangwe kusekwa uye kushevedzwa nemazita online pamhepo pasocial media, Towers haana kumira kana kumbodzokera kumashure pakuvimbika kwake. Wicknell amurumbidza achiti kuvimbika kunokosha zvikuru kupfuura ushamwari, dzungu rinobhadhara. This gift is a big moment for Towers, who has turned criticism into a shiny new car. Muri yeZimbabwe munoiona sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu panyaya iyi. Zvisinei nezvakawanda, ndinoti makorokoto kuna DJ Towers.